Zita rekuti muprofita. Zita rekuti muprofita rinotsanangura uvepo hwaMwari Baba. Zita rekuti muprofita rinotsanangura tsitsi, unyoro nerudo. Ukaona uri muprofita uchitaurira vaperedhisi kana vapostori kuti hamufaniri kutaurirana nhingi, unongosisiri muprofita wang'anga. Nokuti muprofita pamusoro penyika ino mukushongedzwa zita iroro kunzi wakunzi muprofita, zvareva kuti iwewe ndiwe munhu akatsiga denga racho rine tsitsi nerudo pakati pako iwewe. Saka denga ira ufane kuita rako kuti unge wakabva naro kumba kwenyiwo, kana kuti ndere dzinza rako rokwafuanaka, kana kuti kwa Simbirori kana kwa Sinyoro. Aiwa, denga raMwari Baba harinei nemutupo wako iwewe. Denga rinoti garai pachitsividzo chengirozi vakomana mugamuchire kupona. Saka chinonzi muprofiti idenga raMwari Baba, ndo panotangira denga ipapo, rinoonekwa nemabasa. Mharidzo, chinhu chinonzi mharidzo chinofanira kuoneka pauri iwewe muprofiti. Mabasa ako aunoita, zvaunotaura kuvanhu nezvaunoita iwewe zvinofanira kuva mharidzo yakanaka kuruoko rwevatendi, kuti kana vanhu ukabvunzwa sauti unonamata kusowe ripi, vanoita kudada newe, so kuziva kuti shuwa uri kunamata Mwari mupenyu, Mwari anorayira vanhu. Saka muprofita haafaniri kupfurira vanhu mabasa akaipa, kuita syndicate yekuvenga vanhu, kuti nhingi ndakamuvenga iyezvi zvakafanana neni, so tinenge tiri pamasowe. Kana ndakavengana nemumwe muprofita uko, kana takapandukirana nemumwe muprofita uko, ndotaurira vapostori kuti handide kukuonai muchitaura nanhingi. Kana ndikakuonai muchitaura navo, ndobva ndatoita chigodo kuti ichi kuteta unge ndichate roya, ndopanotangira uroyi ipapo. Saka Mwari manje ane bhasudurutsa ngirozi manje, kwouya ngirozi dzekumadokero uku manje, dzinouya dzekumadokero, ngirozi dzechiwindi. Saka idzodzo ngirozi kana dzakubatai manje vaprofita, munorambana nechakatumwa, munorambana nengirozi, munorambana nemirawo yaMwari Baba, mukutsurwa munobva mavenga vana vadiki kuti sei vachitaura vapfana vanenge vanoonerwa. Denga raBaba iri vakomana musaita unge ndere inyiri. Denga ndere munhu wese, rinogona kungoda kana chirema kana mapofu amunochinyira futi, kana mupengo yamunochinyira yaya muchirasa chikafu iyo ichizoya chinhonga mumabhini. Ivavo ndo vanhu vachakutungamirirai mune ramangwana munzira yekunamata ivavo, nokuti muri kurasa hwai. Saka ndiri kuti vaprofiti, isusu tisi takaitwa denga raMwari Baba, tinofanira kuzviratidza nemabasa atinoita isusu, kwete kutora vakadzi vevanhu kana kuba kana kutuka kana kushora, asi tiri kunzi tivakiridze vanhu. Ngatisaisei vanhu mumataka, kuvaisa mumataka, so kufundisa vanhu mataka. Aiwa, izvo zvakarambwa nedenga raBaba. Denga raBaba rakati tsitsi, rudo, runyararo. Ereroya, ereroya.